Hapana here ane namba muponere ziso regondo? Pane maartist akabuda offside nezuro. Masika chakanaka mhuri yeZimbabwe yezvino nhau zvichataurwa naSkimbo paSerekondo TV. Nhasi munhau dzedu tichati nyaya dzakasiyana siyana. Anguve pachani. Uyu muimbi anova iye asara kuChillspot uyo anova iye ari kutumwa naJava kuti adhise Enzo Ishall. Azoita vhidhiyo yake achitaura kuti zviri kufamba sei pakati pake iye naEnzo Ishall naPassion Java. Ndichita munzwire mega. Izvo hatisiri kuziva kuti muimbi ari kutumwa here kana kuti ari kuedza kunyengerera kuti agopiwa tumari naJava. Asi pekupedzisira pevhidhiyo yake, muimbi azenge atuka Enzo Ishall. Zvinzwirei mega. Mani mani ko tikungoona kana nhasi pamasocial media chichichi, pamawhatsapp, pa Daily News, H Metro, nyaya yenyu anzi mukudhisa Enzo muchitumwa neChillspot. Chimbonyatsotiudza zviri kufamba sei? Ah, uri kuona mwangu? Yeah. Nyaya iyi kutonitemesawo musoro pakuti Stallion chokwadi chaicho chaicho ari kutochiziva kuti song iyi haisi yake. Yeah, man. Waiziva? Because chakaitika ngekuti Prophet vakauya kunoku kuZimbabwe. Yeah, man. Waiziva? Vabva vati, "Akomana, uye tiende kupi? Kuchechi." Yeah, man. Waiziva? Ah, mageto tibva tatorana pepe, inini, Enzo naMkova Level nana Mike D, chichibva taenda kupi? Kuchechi. Kuchechi, waiziva? Saka Prophet vakazonotanga kunoparidza. Saka pane shoko ravakaparidza rakanondibata, waiziva, rainzi "Pusa", waiziva? Yeah, man. Saka semuimbi ndakabva ndanogadzira song yangu inonzi "Pusa". Yeah, man. Vandatoudza Prophet, "Prophet, ndine song yangu inini inonzi 'Pusa'," chichichichi. Titori kujoza, titori nana Enzo, chichichichi. Nyaya idzo dzekuti vanetsana dzanzaa dzatoita se dzatombobuda, waiziva? Yeah, man. Zvanzi, "Enda unorova song iyo, uchisvika kuZimu ubva ndakuresa vhidhiyo," wainzi. Yeah, man. Rova ngoma rangu, waiziva? Saka ngoma bva ratendererawo. Mukomana anenge akazononetsanawo nani? NaProphet. Inasozva nyaya dzawanetsana ndedzechii? Chii akunoenda kubepa akundibatanidzira umwe wangu akutongoti, "He, ango kambo ikakaka ari kutumwana naFantani Chillspot kuti anditi sei?" Adhisi. Andidhisi. Yeah, man. But zvinozikanwa nemunhu wese, rasta, kuti munhu anofevherawo Chillspot ndini here kana kuti Enzo? Enzo ndiye anozozikanwa neZimbabwe zonzi ini dai ndaane mota, rasta, pandiri patizasa ndaane mota, Enzo ane mota ngani? Ndo zvinotozikanwa kuti uyu ndiye aifevherwa, rasta, waiziva? Yeah, man. Ini ndarowa ngoma rangu rabuda, rakunorira, munhu akutanga kunoti idhisi rangu nekuti iye aude kuda kundidonhedza. Manje ndida kunditaurika pusi demagwani. Yeah, man. Handiteerere zvemapepa zvichii zvamuda unondiitira zvekuti chii zvemulokoloko izvi. Inini ndinoda mangoma, ngatirove mangoma. Kana mati iwowo, ngatingoite iwowo, maiziva? Yeah, man. Bombo clat twabam. Bombo. Kune mhirizhonga yaitika pamasocial media, kumaFacebook nekumaTwitter, mushure mekunge kuitwa maZima Awards apa pasina kuinzwa muimbi anonzi T Gonzo ari kunzi iye akashanda zvisingaite. Asi zvisinei, nanichiona vamwe vachipa macomments avo, vamwe ndo vanga vachizoni T Gonzo agone. Inyaya yangu yanzwirwa tsitsi nekuti akambopondwa. Ndicheta muzvionere mega. Hapana here ane namba muponere ziso? Mutambo wenhabvu Khama Billiat yasangana nebongozozo kuMidrand mushure mekunge aingwa nabhebhi mama vake vane 22 years uye akunzi akamitisa mwana iyeye aisakwanisa kumutengera kana hembe dzemwana mucheche anga ari mudumbu. Zvino aivhimwa nemwana uyo zvisingaiti, achimutiza. Pamwe pacho ainziye airambidzwa kupinda pagedhi nemaofisa epagedhi kuti aone Khama. Zvino azomuwanikidza ndokumubaya nescrewdriver. Uyo azobvunzwa nebepanhau rekuSouth Africa iro rinonzi Sunday Sun kuti ichokwadi kuti wakabaya mutambi webhora, zvikanzi, "Iye, ndakamubaya, akatoita lucky, ndaitotomubaya zvakanyanyisa." Hapana here ane namba muponere ziso regondo? Pane maartist akabuda offside. Andy Muridzo, uyu muimba nemunyama wengu arohwa rohwa arohwa zvekare mushure mekunge aonekwa ari mumba memunhu ane mukadzi wemunhu. Zvino muimbi angakucharai achiti aisaziva kuti munhu uyu anga ane murume. Ndichita ndichikuratidzai mufananidzo waAndy Muridzo achimbopiwa mashanana. Idzi mhepo dzangomutira, ndofunga inyaya dzekuti anowanza kubreaka breaka mahati evana vevanhu. Uyu muimbi mavhiki apfuura iye akabuda achiti aita engage, but zvakushamisa kuti asingle. Zvionere mega muimbi achirohwa mashanana. Hapana here ane namba muponere ziso regondo? Pane ma Kune song kubva kumuimbi Barrister, ndichida mubvunzwire mega. Uye vachada vamwe masong aBarrister, namba ndozvinochibuda pascreen penyu. Tipararamo zvipandwa rino igore rezvishandwa, iro rino igore rezvishandwa. Pandinobuda usagunun'une zitandwa, ndizvo zvinotipararamo zvipandwa. Sverere panditireskire dzvinyu kuitasimukire sverere tero nemushana mberere azviridzire pembe perere kamoto kamberere kakapisa masitanda mbere helo moto tungidza chimbidza furidza wakanange kokochero vasina kukudaidza zvasingagone zvikotogonera mukudzidza. Ndapota wabata mashure ndingazamba kuvhaidza rino igore rezvishandwa. rezvishandwa iro rino igore rezvishandwa panobuda usagunun'une zitanda ndizvo zvinotipa raramo zvipandwa rino igore rezvishandwa iro rino igore. Kozoita imwe zvekare yachadonhedza kubva mudamba refu raBravo ndichaita muzvinzwire mega. Apa ndopanobva papera nhau dzedu dzanhasi. Tosangana muchikamu chinoteera. Father God, I cry. Yeah, haters they pretend to like us. They want to see me disappear like the tear gas. Make them know me mind my business. I give thanks to the Almighty Jesus. Jah make me stronger. Jah make me stronger. Me want to survive in a industry. One thing that I declare is a victory. Come again, Jah make me stronger. Jah make me stronger. Me want to survive in a industry. One thing that I declare is a victory. Yeah. Hapana here ane namba muponere ziso regondo. Pane maartist akabuda offside nezuro.